Asi tabuda takananga kunzvimbo yedomboshava uko kune shura ranetsa shura rashungurudza vagari vemuno domboshava. Randoda kuti ndinge ndiri ndinokuratidzai nyoka iri kuonekwa ine chuma, nyoka iri kuonekwa yakasungirirwa chuma iyo iri kunzi ndeye vamwe baba vepane nzvimbo ino. Aiwa, tida kutendai nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Aiwa, patinofambira nyaya dzacho kuti munge muri munoziva kuti izvi zvinenge zvichiitika. Uyai muzozvinzwira vagari vemunharaunda ino vachizvitaurira kuti chii chiri kuitika munzvimbo ino. Vagari vemunharaunda ino vange vari vanozvitaurira kuti zvii zviri kutora nzvimbo sekunzwa kwavari kuita kana kuti semaonero avaitawo chavaunganidza panzvimbo ino. Munge muri munozvinzwira sekuona kwenyu kuti mhuri kana nharaunda yedomboshava yakaungana pano ichikatyamadzwa nezviri kuitika panzvimbo ino. Vari kukatyamadzwa nekuda kwechiitiko ichi chenyoka iri panzvimbo ino. Pamusha pano patiri pari kunzi pane mudhara ane nyoka. Aiwa, uyai muzozvinzwira tichikurukura nevagari venharaunda yedomboshava kunzvimbo inonzi iyo Mungati. Makadii? Tiri kwedu makadii? Tiri nani. Alright, mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti chii chiri kutora nzvimbo vanhu kuungana kudai kwenguva yakati rebei vari panapa. Chii chiri kutora nzvimbo? Nyaya iripo ndeyekuti mumusha muna baba varimo. Baba ava vakaromba. Alright. Vane nyoka yavo vari kugara nenyoka yavo. Vane mubobobo wavo. Alright. Nyoka iyi vanoita mukadzi wavo. Alright. Saka vanhu vakafamba semhuri. Sezvinongoitwa nevamwe vanhu vanombofambira nyaya dzemumusha mavo ndobva vanzwa nyaya iyi. Saka vanhu vanzwa nyaya iyi, baba ndobva vazotaura kuti ndine zvinhu zvandinazvo. Saka ezvinozvi tiri pabishi rekuda kuti zvinhu zvina baba izviburitswe mumusha. Vari kuti vane nyoka yavo hombe yakura ine makore akawandisa iri mumusha, vane mubobobo wavo. Saka isusu taakufambira nyaya yekuti tibvise zvinhu izvi semhuri. Alright. So mati mawana here vanokubatsirai kana kuti mati mafamba here kune vanobatsira? So far hatisati taona vanotibatsira, asi kufamba tiri kufamba. Vanhu vacho vari kuuya vachida kutibatsira, vamwe vacho vari kudhura, vari kutaura mari dzekureba ma1500. Munongozviziva kuti mumusha mune muchiitika zvinhu zvakadai, vanhu vanokonzereswa kushayikwa kwemabasa kudii. Saka panenge pasina anenge aine mari yachona. Saka tiri kutsvagawo vanhu vanenge vakati chipeiwo kana kuti vanogonawo kungotipawo rubatsiro rwekuti zvinhu zvibve mumusha. Alright. Kura kuti tikabatsirana nemi kuti tinge tiri tinotsvaga vanobatsira pachena zvinoita here? Ipapo munenge matigonera nekuti isusu takatoomerwawo semhuri. Hatisi kutombokwanisa kana kuti tiwane mari yachona iri kudiwa iyoyo 1500. Zvakatorema. Tambotiraya kuda kubatanidza but zvakatooma. Alright. Saka ndezvipi zvakonzereswa nekuda kwezvakabatwa nababa mumusha? Ndezvipi zvamungati izvi nezvizvi ndo zvatiri kunatsoona zviri kuratidza kuti zvakonzereswa nekurubata kwakaita baba? Zvimwe zvakonzereswa nekubata kwakaita baba, kushayikwa kwemabasa mukati mevanakomana mumhuri, vasikana kusaroorwa, kufiwa mumusha, kungoisa mhepo imwe yeurombe unongoramba uchingotenderera muvana, vanhu vachingotenderera vari panzvimbo imwe chete. Alright. Saka imimi baba makambotaura nawo here uye vari kubvuma here kuti zveshuwa zvinhu izvi ndezvavo? Baba vari kubvuma kuti zvinhu izvi ndezvavo, asi vari kuti zvinhu zvacho vakasiriona nasekuru vakashaya. Alright. Saka vari kuti nzira ivo havana kuziviswa here nasekuru vakashaya kuti kana vasingachazvide vanofanira kuzviita sei? Chinonetsa ndechekuti baba vakazowedzerawo zvavo. Saka nzira yekuti vanhingirikine handifunge kuti vanga vainayo, nekuti ivo vakatozowedzerawo zvavo pamusoro pezvakanga zvasarawo zviri pamba. Alright. Havana kutaura kuti zvavo zvavakawedzera vakazowana kuti? Inini ipapa handina kupanzwa, asi vari kungotaura kuti ndakaromba ende vari kubvuma. Vari kubvuma. Saka zvakaoma. Aiwa, tinokutendai nekuda kwekukurukura kwamaita nesu nekutaurawo neveSaint TV. Okay.